Uchaona hama zangu uti, kanaonga wakadaiso, ukawene ma sexual relationships, oro utori ni mahari, izos, kunyango jenda uchechu, kinyebe zira kuda mahari, iwo singadi mahari. Tombotu, wakuti wa ndiripa stage yae, kuti ma feelings angu anchazu ndo ita say now. Tombotu pa stage yae, kuti ma feelings hako ndo hako kutunga mire. Murugani? Murugani? Yeah. Itazwa njata ora pano. Itaka prayer kanja kuziza pano. Une power we naru. Chawaka lose the reason why your body yane power kudarika your spirit. It's because pane a disconnection yakaitika. Tuda kuikonekta hiyo. Unaitaka prayer kanja taura pano. Hanu wapa rizirota kuna chivika na kadiki soka chapinda kudenga. Itazwa njata taura pano. Ndawe yane solution. Kano ine any other chivi. Even sexual immorality. Any other weakness ya wina. Namata this prayer. Nungo namata uchiti mwari. Ndre grau pa kutadza nchiziwa, nukutadza nsinga zivi. Muzita ra Jesu. Amen. Namata ubreke, you have that right. Chimbo mira kuchaka pastor. Akutaza, andu waka gamji ra Jesu. Tauraga nao. Shangwa musweri epcha kusuzo toru wa munu. Aiwone ra Jesu una pastor. Ayenda unushandiro. Musweri epcha kusuzo kweozo toru wa nuayenda pa prayer line. Muriga namatira this sort of ave ukada kuzvizama physically uchatora nguva ndopepa uchaturi pabonde mudikano nemurume wako nemukadzi wako uchaona matots ako unengo ine murume wako uine mukadzi wako asi pfunga dzichifunga Susan dzichifunga Timothy uya aimbogona kudari apa murume unengo akazomuchengetedza akatangari slim ozopedzera ane dumbu ane one pack iwe because wakazvijigara ma sort of mudikano pane one peg. Uchaita say, murikani zviri dangerous. Kanongo satwa marriage. Uchita sex before marriage. Stop that nonsense. Please, stop it. Stop it. Uru zvijigara. Ma problems asingazo pere. So kutu budem problemi. Parutoda ma prayers. Ako. Kutanga ako. Iwe ndo unota, unona tsuna mata uchiti. Every spiritual husband or a spiritual wife connected to me, any spiritual being yandiri connected to, I cast you out of me in the name of Jesus Christ. Asimdigan, spiritual husband ayendi uchiri kuita zviya zvawaita uchine dressing dzechifambi dzawaipfeka uchiri mumfambi ndopa taitaura last time kuti dressing yako ngaichiratidza kuti uri mwana wamwari kuti wakati ngaichiratidza kuti Kristu iwe une shuwa iwe ungati spiritual husband out. Spiritual husband, each in something to claim. You are still dressing like a prostitute. Spiritual husband. Murigan, my brother. So tie aingo vinongo kastwa out. Inova footine behavior yako. Itochinja shamaridzia. Zawai shamari zananadzo. Ajina mosha zadzidze kuchikoro ukazenge ukazenge. Shamari, your eternal life is at stake. Rapture is about to take place. Better one goes na shamari wobu. Zaiku kuru zira kupinda mchifambi. Better ushewe shamari. Uchitraga shamari itra. Zino kukuru zira kuwene unu. Unenge wa Kristu. So mdigano. I think the patola ipapo tapedza. Apostle, ndimbo kubata ndanzo wa muru menshe na nyaya dressing yema miniskits yanga muru kutawara. Watapedza, usadoma akuta ha, sexual immorality. Don't worry, don't worry. Time incha kwana ya ucha unana ni boyfriend, ni girlfriend. Paya pa uchati, magu udakuno pinda kuloji. Wanatofa, uchanzu wana yako, ndatina mataka prayer. Every hour, usa jambi hour, kana uchida kubulitsa body yako muzima feelings je chisata. Unaita kapureka, ndire grepa kutadza nchiziwa, ni kutadza nsinga zimu, stara Jesu, amen. Chatuda kuita ipapo, tuda kuaktiveta munu wako mkati. Anzu wisi, adzo kere paya pakuroho neana, akawona ukuda kutadza mwana. Izo zi problem yako, why my feelings achigona kuovertake pamwea? Aucha roho neana. Now, tuda kugadzirezo, imbozi testa. Andi unoza otu wakapari zirotu. Mashoko anesimba, andi unoza mkomu. Mashoko atinuta ura anesimba. Tiri kuda kuregista mu spirit yedu kuti. Ndinepa ndo tazira mwari nchiziva. Ndinepa ndinu atazira nsinga zivi. Ende pese pa ndrudwa kumarwandre gire. Now, tiwone kuti, ukazita every hour. Yeah. Boyfriend of ya kutumira message, oro girlfriend. Kuta ashamu aratisi kuona nere nasi. Tuda kuona otu. Apa hour ni ngira kuda kukwana utuna matofu. Mwari ndire gire kutadza nchizi. Tula kuna utu. Uchagadzire appointment. Yekuneta chifambi.
iwaswera kuti mwari ndiregere kutadza nchizo tuda kuona kuti uchanobvisa here hembe awaro kwano wakabvisa hembe mumba memurume asina kubvisira mari wasina kurorana mudikani tuda kumboona kuti zvinotadzika sei mudikani solution yanda kupa inoshanda ite every day this prayer every other hour 6 uchitomuka ndiregeropa kutadza nichiziva nekutadza nisingazivi 7 ndiregeropa kutadza nichiziva nekutadza nisingazivi repeat this prayer uchaona kuti kutadzira mwari kwese uchiziva uchatanga kurowa nehana munhu wako mukata achatanga kuve monya problem yako right now nyama ndo yeimonya spirit man are low munya ichi inyama ndo the reason why uchigona kutadzira mwari tiroda kuactivate a spirit ive bigger than the flesh God bless you.